It was the words of reconciliation and forgiveness. Amen. Baba wangu sasa wakandira nani takakudai karai murudo rwangu. Amen. Kana mchichengeta mrero yangu mchagara murudo rwangu. Amen. Seni ndachengeta mrero ya baba wangu tichikara murudo rwavo zvinisozi ndakashitara pamuri. Amen. Kuti mufaro wangu gare mamuri. Hallelujah. No mufaro wangu zatikiswe uyu ndo mrero wangu. Hallelujah. Kuti mudane. Amen. Akuna mumunaru kuru kuna uyu. Kuti munhu arashira amadzaka upenyu hwake. Imi muri amadzangu. Kana muchichengeta zvandinokurayira imi. Handichakuidzi varanda. Nokuti muranda asiri zvinoitwa nashe wake. Asi ndinokuidzai hama. Nokuti zvose zvose zvandakanzwa kuna baba vangu. Ndakakuzivisa izvo. Ima mura kundishanangura. Asi kuti ndakakushanangura imi. Amen. Ndakakuisa kuti miende mubereke zvibereko. Uye kuti zvibereko zvenyu zvigare. Kuti chiri chipi nechipi chamunokumbira kuna baba. Muzita rangu vakupei icho. Ndozvandinokurayirai kuti mudane. Kana nyika ichikuvengai. Moziva kuti yandivengai ini. Moziva kuti yandivengai ini kutanga. Kana nyika ichikuvengai. Moziva kuti yandivengai ini kutanga. Afrika yedu. Kana manana nyika. Nyika yaida vayo. Asi zvino musina nyika. Asi kuti ndakakushanangurai panyika. Saka nyika inokuvengai. Rangarirai shoko randakareva kwamuri ini ndichiti. Amen. Muranda asi mukuru kuna She wake. Amen. Kana vakanditambudzai ini. Amen. Vachakutambudzai nemiwo. Amen. Kana vakachengeta shoko rangu. Amen. Vachachengeta nerenyuwo. Asi izvi zvose vachakuitira nekuda kwezita rangu. Vazviona. Amen. Gorera vana vari kumayunivhesiti. Kubatsira mubasa rokusikwa kwenyika yeAfrica iyi. Hazvisi kuita here? Achiri yeu? Achiri munhu? Izwi raMwari wakagarwa naMwari. NdiMwari ari kutaura. NdiJesu Kristu ari kutaura ari Mwari. Ndinogonzana muri izvo. Ndorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagokubatira mubasa rokusvika kwenyika yeAfrica iyi. Hazvisi kuita here? Ndiyo muwavo.